Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ari kutisira musign language. Mufundisi kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda. Hurukuri yatinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti Paul anoti tirege kutongeswa panyaya yesabata. Maita chinhu chakanaka mufundisi. Ndiwo mubvunzo uya wamakatisira muchikamu chapfuura. Yes. Kuti kune mubvunzo wakabva kune umwe vateereri vedu achiti imi munoramba muchingotenderera panyaya yesabata muchingoti tichengete sabata. Ko Paul wani zvaanotaura kuna vaKorose chapter 2 kuti sabata rakapfuura hatichafanira kuramba tichinetsana pamusoro paro. Ndosaka taisa musoro wenyaya yavo ukuti Paul anoti tirege kutongeswa panyaya yesabata. Ndizvo mufundisi. Alright. Regai tipinde munyaya yedu tione kuti Paul anorevei kana achitaura izvozvo. Yes. Nekuti mupfungwa dzevatende vakawanda mune kunzwisisa kwekuti pakauya Jesu akagumisa mirayiro, akaita kuti mirayiro akasunungura vatendi pakuchengeta mitemo. Kunyangwe zvazvo kana tichikurukura sevatende hakuna anoti chibai muroye, hakuna anodaro pamitemo ine 10. Mutemo, asi mukasvika pamutemo wechina wesabata ndo pamunonzwa vatendi vakuti iwo inga Jesu akatisunungura 1 sezvinotaurwa naPaul. Zvitorimo. Saka magadziriro amaita chidzidzo mufundisi machigadzira kamuchizoti ndo mubvunzo ngwasaririra kuvateereri vedu. Exactly. Imwe yese ine chekuita nesabata takaipinda. Takamboitsokodzera muchikamu chakapfuura. Saka regai titange nekunzwa kuna iye Jesu wacho kuti anoti kudii kauyiro kaakaita akauya kuzoitei takatarisana nemitemo yaMwari. Kuna Mateo 5 verse ya 17. Matthew chapter 5 verse ya 17. Musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuparadza asi kuzadzisa. Now Jesu ari kuti handina kuuya kuzoparadza kureva kuti kuzobvisa mutemo, kugumisa mutemo. In other words, ari kuti handina kuuya kuzoita kuti mitemo irege kusunga pakati pevanotenda. Asi ari kuti ndakauya kuzadzisa. Saka toda kuti tinzwe kuti kuzadzisa, kana achiti kuzadzisa anorevei mufundisi. Ndo pandiri kuti ipapo kapaibvunza vateereri ndo pavanowanawo zveshuwa kuti tisarambe tichingotongana kuti sabata because Jesu akazozadzisa. Very good. Now kuzadzisa kunogona kunobuda nepaviri. Imwe nzira yekuzadzisa kuchengeta sezvinobuda pana Luka 4 pavhesi ya 16. Kuchengeta mutemo wacho. Kukuzadzisa zviri kudiwa nemutemo.
Alright. Ehe. Luke chapter 4 vhesi ya verse 16. 16. Right. Akasvika paNazareta paakanga arerwa, akapinda musinagoge nemusi weSabata sezvaaisiita, akasimuka kuti arave. Jesu auya anonzi akasvikozviisa mutsika yake zvekuchengeta mutemo weSabata. Because pataidzidza Zokorai mati kudii? ndikati Jesu akasvikozviisa mutsika dzake mumararamiro ake. Akasvoti chimwe chezvinhu chandoda kurarama ndichiita. Okay. Chekuchengeta mutemo wechina wekuchengeta Sabata. Sekudzidza kwatakaita muchikamu Apanza aienda kuchechi. Aenda kuSabata. Because takanzwa kuti isusu musi weSabata vanhu havazorore vari kumba. Vanozorora vari panzvimbo dzekuungana because isu vari kuungana kutsvene. Ipapo takapaita chidzidzo chapo. Saka Jesu aienda kunoungana nevamwe kuchechi musi weSabata. Ndo zvaitove mutsika dzake. Handitika. Saka ndokuzadzisa kwekutanga. Amwe mazadzisiro Jesu paanenge aenda akauya kuzozadzisa mirayiro, akazadzisa nekuita sei? Nekuisa pachena zvinonyatsoreva mutemo, kujekesa kuvatendi kuti vanyatsonzwisisa kuti mutemo uyu kana uchidai unorevei. Pakutsanangura kwenyu apa hapana here pamuda kuburitsa kuti kuzadzisa zvikuru kuti paakachiuya hatisisiri pasi pemutemo. Aiwa, regerai ikoko usamhanyira kunoenda ikoko ndokuri kuenda nyaya yedu. Inini nzwaika ndini ndaipiwa mibvunzo uchibva wapira kwandirika. Because handidi kuti vateererika. Hapana anosara asina kunzwisisa kuti zviri kurevei. Saka Jesu ari kuti paanenge achiti ndakauya kuzozadzisa pana Mateo 5 papa, ukachiinda pamberi unonzwa achiti makanzwa kare kuti zvakanzi musaite upombwe. Asi ini ndinoti anotarisa mukadzi achichiva aita upombwe naye. Kureva kuti ari kutsanangura zvinoreva mutemo wacho, kujekesa kuti unochengetwa sei. Handiti mapabatanga. Saka kana achiti kuzadzisa ari kureva kuti ndakauya kuti nekuti pari pamwe pazvinoita kunge zvakawandika zvazvinoreva. Ndoda unyatsozvitsanangura zvibude kuti zviri kurevei. Kuita unpack mutemo wacho kuti zviinde pachena. Handitika. Saka rega tinzwe panyaya yeSabata iyo kachengeterwo keSabata Jesu achiisa pachena. Toda kuverenga mienzaniso miri inotibetsera kunzwisisa kuti Jesu anoti unofanira kuchengetwa sei. Kuna Mateo chapter 12 toda kuverenga verse 1 kuenda pa8. Titore mienzaniso wokutanga ipapo. Matthew chapter 12 verse 1 to 8. Right. Ndinoimba vateereri muri kunyora mavhesi atiri kutsanangurai. Because mukaanyora zvinobatsira kuti patinotsanangura even wakuzotarisa pabepa rako zvinokurumidza kudzoka mupfungwa kuti panga pachitaurwa pachinzi kudei. Matthew 12 verse 1 to 8. Nenguva iyo Jesu akafamba nepakati peminda yezviyo nemusi weSabata. Vadzidzi vake vakanga vane nzara, vakatanga kutanhura vachidya. VaFarisi vakati vachizviona vakati kwaari, tarira vadzidzi vako vanoita zvisina kutenderwa nemusi weSabata. Asi wakati kwavari, ko hamuna kurava here zvakaitwa naDhavhidhi musi waakanga aziya iye nevekanga vanaye, kuti wakapinda mumba maMwari akadya zvingwa zvokuratidza zvakanga zvisina kutenderwa kudyiwa naye, asi nevaive naye, asi nevaprista bedzi. Ko hamuna kurava pamurayiro kuti neSabata vaprista vanoputsa murayiro weSabata mutemberi vasine mhosva? Asi ndinoti kwamuri, anokurira temberi uri pano. Asi dai maiziva kuti zvinoti kudini, ndinoda ngoni handidi chibayiro, mungadai musina kutonga vasina mhosva, nekuti Mwanakomana woMunhu ndiye Ishe weSabatavo. Jesu ari kufamba nevadzidzi. Yes. Vari kufamba musi weSabata. Yes. Vachienda kwavainoshumira musi iwoyo. Saka apa zvinoita sokuti vanga vasina kutakura mbuva. Because hanzi vanga vane nzara. Ndobva vatanga kutema mumunda vachidya. Saka pakuchengetwa kweSabata munhu chero ari mafurutsu haasi kuti harisi zuva rekuenda kunotema. Waifanira kuva wakagadzirira kare. Handiti wazviona. Saka pakutema ikoko vachidya, vaFarisi vakabva vati, ona vadzidzi vako vari kutyora Sabata.
Saka Jesu ndobva akuvabudisira pachena kuti haisi tsika yevadzidzi kuti ndo mararamiro avo ekuti musi weSabata vanoenda kunotema mumunda. Zvinhu zvangoitika nhasi sechinhu changa chisina kugadzirirwa, emergency yangoitika, andini mazviona. Asi akavarifeya kune zvakaitika kare, David achitiza hondo yaSaul paaidzingirirwa namambo Sauro, vaziya nenzara, chekudya hapana, saka vanopfuura nekutemberi, voona muprista aripo, mune zvekudya here panapo, zvikanzi nemuprista hapana, hatina kutembenge tabika, zvingori pano chete ichingwa chemutemberi chekuratidzira chiya chaigara chiri patafura ende chingwa ichocho pamurayiro waMwari chaingodyiwa nevaprista bedzi. Saka zviri kunzi naJesu, David akakumbira chingwa ichocho akati ndipei, vakachidya nemachinda ake. Kwaive kusiri kuchidya kwemisikanzwa ndopabata, kwaive kudya kwekuti vararamise upenyu, vanhu vanga vaziya emergency yaitika. Andopabata yanga isiri tsika yaDavid yekupota achiuya achienda kutembera kuti ndipewo chingwa chevaprista. Saka Jesu ari kuti Mwari haana kumupa mhosva nekuti yanga isiri tsika yake. Zvinhu zvakangoitika kamwe chete, iyi one incident yakangoitika, haana kupiwa mhosva. Saka Jesu ari kubudisa pachena kuti pakuchengeta Sabata pane maemergencies anogona kuuya. Maybe tikadzoka mumazuva ano atiri, toti vanhu vakagadzirira Sabata ravo, chikafu chavo vakabika, kouya vaenzi vavanga vasina kutarisira, vasvika vaziya nenzara, hamungavati mirirai kusvika Sabata rapenderwa tizonotenga chingwa kana tozokubikirai. Handiti wazvionaka, munoita zvinoita kuti vadye, kuti mugadzire upenyu ipapo. Ndo zviri kutsanangurwa naJesu. Saka paanoti paya hamunzwi here kuti zvinonzi ndinoda nyasha kwete chibayiro. Ari kuti vaFarisi chavo chavaingokoshesa ndechekuti hapana chatemwa mumunda, chero munhu wacho afa nenzara, vavasina hanya naye. Vanga vasinei nekuona kuti zviri kuzopa purpose, zviri kuzotibatsira pamunhu, kuti zvarerukira munhu, zvanakira munhu, vanga vasinei nazvo. Saka munhu akatofa nenzara but asina kutena, kwavari zviri right, ende zvichiitwa kwete nekuti vari kuda kuchengeta mutemo, but pamwoyo pavo paive nekautsinye. Ndo zviri kutsiurwa naJesu. Saka Jesu ubva ati hamunzwisi here kuti mukuru kune zvemutemberi ndiye ari kutotaura nemi. Hanzi ari pano, ari pano, ende anobva aenda pamberi obva ati mwanakomana womunhu ndiye ishe weSabata. Kuti ipapo zvaari kutaura ari kuti bvunzai inini muridzi weSabata ndikutsanangurirei kachengeterwa karinofanira kuitwa, kwete kuti imi munditiche. Inzwai, takambopatsanangura muchidzidzo chapfuura, but still kune vateereri vanoramba vachiti muri kutaura henyu kudaro inga Jesu akati mwanakomana womunhu ndiye ishe weSabata. Ndiri kutenda nekutsanangura kwamuri kunyatsoita, because kumunhu akandipa mubvunzo wakadaro ari kuita kunge ari kuti Jesu ari kuti here ira ndize pfungwa dzine dziri mumuteereri, because kwaari anenge aitoti ireason yekuti Sabata hapasisina, yeti ari kutoti inzwisisai ndini muridzi waro, saka ndiri kutokutsanangurira maitirwo aro, kuti kana paita emergency yakadaro hakusi kuri chikora pamberi paMwari. Kana munhu maita zvakadaro kuti muponese vanhu vane nzara. Reka tiverenge umwe muenzaniso pana Mateo 12 ipapo vhesi ya9 kuenda pa15. Matthew chapter 12 verse 9 to 15. Wakabvapo akapinda musinagoge ravo. Zvinotarira kwakanga kuno munhu wakanga ano ruoko rwakaonyana. Vakamubvunza vachiti, zvakatenderwa kuporesa neSabata here, kuti vamupomere mhosva? Akati kwavari, ndiani kwamuri ungava negwai rimwe, kana rikawira mugomba neSabata angarege kuribata akariburisa here? Munhu anopfuura gwai zvikuru sei? Saka zvakatenderwa kuita zvakanaka neSabata. Zvino akati kumunhu, tambanudza ruoko rwako. Akarutambanudza, rukavandudzwa, rukava serumwe. Zvino vaFarisi vakabuda, vakarangana pamusoro pake kuti vangamuuraye sei. Jesu akati achizviziva akabvapo, vanhu vazhinji vakamuteera akavaporesa vose. Unoona zvaitika panapa? Vasangana patemberi nevaFarisi. VaFarisi vanga vachingomutsvagira mhosva, saka vaida kuona kuti anoporesa here munhu akanga aine ruoko rwecrippled.
Saka Jesu manje aziva zviri mupfungwa mavo ndobva atanga nemubvunzo zvikanzi naye vakomana ndimbokubvunzai imimi kana mushandi wako muranda wako akauya achimhanya achiti pandandaenda kunonwisa makwai imwe yanyura mumadhaka uri musi weSabata unomira here kusvika Sabata rapera wozoneibvisa mumadhaka yawira kugokoro yakanyura mumadhaka saka nhasika unonoibvisa chaaibvunzira izvi kaizvi vafarisi vainobvisa wai eka ndozviri normal handiti wazvaona manje asi pamwoyo pavo vaisada kuti aporese munhu musi weSabata asi gwai achiburitsa gwai vanonoriponesa asi munhu havasi kuda saka Jesu ari kuti manje mwoyo yenyu vakomana yakaipa iri hadi yakaoma mwoyo yenyu haina rudo nevanhu munoita rudo nehwaindi hakune mari kudarika vanhu saka ari kutovatsiura saka muchimiro chanhasi Jesu zvaataura ndezvekudai toti munhu ari kurwara kana kuti paitika accident panapa munhu achikoka makumbo hamungamuti Sabata kana razopera ndopotomumhanyisa kuenda kuchipatara kana kuti munhu ozopuwa mishonga yake Sabata rapera Jesu pane maservices ari essential ane chekuita nekuraramisa munhu zvokuti munhu ari kurwara hamungavhare chipatara musi weSabata munhu ari moti chimboendai kumba vanhu vari maICU moti chimboendai kumba mozoka Sabata rapera ndozviri kutaurwa naJesu zvaari kuburitsa pachena kuti pakuchengeta kwedu Sabata panoda kuva nehanya nekuponeswa kwevanhu but Pastor Manjeka uri kutadza kupindura mubvunzo wandakati mugadzire because mubvunzo waiti kweinga Pauro 1 anoti tirege kutongesana panyaya yeSabata saka mirai mubvunzo so far zvamuri kungoita munei muri kuramba muchingotsimbidzira kuti Sabata richengetwe right ikoko tiri kuendapo pakatangira mubvunzo iwoyo ndo patichaenda muchikamu chinotera but so far hapana zvabuda zviri kuratidza kuti Sabata yakachinjwa pari kubuda iye zvinezvi ndepekuti Jesu paakauya haana kusikotiregai kuchengeta Sabata asi akatsanangura machengeterwo acho iye ndobva ararama futi machengeterwo acho saka anoti iye kana uri musi weSabata paita emergency iye atendei muponese murerutsire munhu pakutambudzika kana pakukuvara kwaaita asi zvisingazope license kumunhu woti saka inini pandienda kubasa kandienda kuti chingwa chive kokumba zvakasiyana nezviri kutaurwa panapa haisi emergency saka mirai ndisummarize zvamataura kuvateereri bhaibheri parinoti Jesu akauya kuzozadzisa murayiro kuzadzisa kuri pairi kurarama murayiro wacho sezvaiita Jesu aenda kuchechi neSabata kana kuti kutsanangura kuti kunonzi kuchengeta Sabata kwacho kudini saka ndo zvaanga ari kutsanangura nemavhesi ataudzwa saka muchikamu chinechi hapana pari kuratidza kuti kuuya kwaJesu kwakasikobvisa mutemo weSabata rambai muri pakati pedu ateereri timbonzwa kamwe tichafara basa rapera tounganidzwa kumusha apo tounza misumbu kuJerusalema itsva rufaro idi rufaro rusingaperi rufaro runouya musi toungana kumusha toimba nziyo dzakanaka nemwoyo yedu yotenda Kristu mambo tomukudza kuJerusalema itsva rufaro idi rufaro rusingaperi rufaro runouya musi toungana
tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Paul paakati pasawana anokutongesai pamusoro pesabata. ndopandinoda kuti musvike ipapo. Hatimboendai kutsamba racho. Paul paanoti sabata raive mumvuri, ngaparege kuva neanokutongai pamusoro paro. Ndakatobata tsamba racho. Alright, tiverengere. Vakorose 2 verse 16 na 17. Colossians chapter 2 verse 16 na 17. Naizvozvo munhu ngaarege kuvapo unokutongai pazvokudya kana zvokunwa kana nokuda kwomusi womutambo kana pakugara kwemwedzi kana pasabata. Izvi mimvuri wezvichauya, asi muviri ndowaKristu. Saka ndo panobvira mubvunzo unobvunzwa nevateereri. Yes. Kuti Paul anoti ngaparege kuva neanokutongai. Yes. Nenyaya yekuti zvese izvi waive mumvuri, asi uri mumvuri waKristu. Yes. Saka pakazosvika Kristu hatichafanira kuramba takabata pamumvuri, nekuti iye Kristu asvika. ndo mabvunziro aita vateereri achitika. Saka isusu toda kuti ticherechedze vateereri pandima iyi. Pane zvinhu 5 zvadomwa mumavhesi mairi aya. Zvanzi apa pana munhu anofanira kukutongai pazviri. Anditika? Undofunga mukadzokorora kana kuti mazvibata. Ndikuzviziva. Alright. Tikandidzokorora kuitira vateereri. Pari kunzi ngaparege kuvapo neanokutongai number 1 pazvokudya kana zvekunwa kana nekuda kwomusi wemutambo kana pakugara kwemwedzi kana pasabata. Zvekudya 1, zvekunwa 2, kana musi wemutambo 3, pakugara kwemwedzi 4, kana pasabata. Zviri 5. Yes. Saka Paul ari kuti kana waita muKristu, hapana anofanira kuuya kwauri achikutongesa kuti nenyaya idzodzi. Anditika? Saka unofanira kuuya wakasungura muteereri manje. Tiri muno mustudio tiri kuita kunge tiri kutongesa vateereri vasingachengete sabata. Saka ari kubva atibvunzwa kuti kwemimi munotidarirei kuti chengetai sabata. Iye Pauro achiti tichisiyana nekutongesana. Very good. Saka ndo patiri kuda kuti tiende panyaya iyoyo. Zvekuti patopedza urukuro yedu nhasi zvinenge zvajeka. Ndo zvatiri kunamatira kuti Mwari vabetsere kuti zvijeke. Okay. Right. Now, mukatarisa mukaona zvinhu zvishanu zvese izvi. Pane imwe chapter iri kuOld Testament kwatinonosangana nazvo zviri 5. Zvekudya, zvekunwa, pazuva remutambo, pakugara kwemwedzi nepasabata. Right. Okay. Handei kuna Leviticus chapter 23. Leviticus chapter 23. Kune mitambo iriko yaiitwa nevaIsraeri yakanga yakarayirwa naMwari. Okay. Mitambo inokwana 7. Yaive pakalenda revaIsraeri. Yaive pakalenda revaIsraeri. Okay. Saka pamitambo iyoyi kana pachitsanangurwa zvaifanira kuitwa, tinonowana zvinhu izvi zvichidomwa ikoko. Zvinhu 5 zviri kutaurwa kuna vakorosezvo. Okay. Hande tinoona kuti kwaimbolo here. Leviticus 23. Tinoda kuona kuti pamitambo iyi pane zvaitaurwa here maererano nezvekudya, zvekunwa, mitambo, kugara kwemwedzi nesabata. Saka hationei pamaererano nekudya. Leviticus 23 verse 6 neverse 14. Leviticus 23 verse 6 neverse 14. Nezuva re15 romwedzi iwoyo ndiwo mutambo wezvingwa zvisina kuviriswa. Munofanira kudya chingwa chisina kuviriswa mazuva 9. Verse 14. Musadya chingwa kana zviyo zvakakangiwa kana hura itsva kusvikira pamusi iwoyo, kusvikira mauya nechipo chaMwari wenyu. Right. Saka chii chiri kubuda panapa, Castor? Yes. Pari kubuda kuti pane mitambo yaiitwa, asi pane mimwe yemitambo yacho pane zvekudya zvairayirwa specifically for mutambo iwoyo. Kunze musadya, like wekutanga wanzi pamutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Hanzi waitwa musi wa15 mwedzi wekutanga. Right. Mutambo uyu vari kunzi pamazuva emutambo uyu hapana mumba menyu anofanira kudya chingwa chakabikwa nembiriso. Mbiriso ndo yeast kuti chisimuke. Kuti chisimuke. Saka mumamwe mazuva ese kana vachibika chingwa vaiisa yeast
but pamutambo pamazuva emutambo pavhiki ravaiita mutambo uyu chingwa chaidyiwa mudzimba dzavo chaisafanira kuiswa yeast. Okay. Handiti wasvona. Saka pari kutaurwa pane restriction yekudya chingwa chine yeast hachisi kudiwa pamusuwo mutambo pavhiki remutambo. Okay. Poenda umwe mutambo zvakare wemafirst fruits Alright. wezvisote zvitsva. Pamutambo uyu pari kunzi zviya zvekuti zvatanga kuibva kumunda zvavaiuya nazvo. Right. Saka zvonzi kana makuita mutambo iwoyo unoziva kuti unorangarira kumushaka kuti zviyo zvaiti kana zvaakuno sadza rezviyo anambuya vanotanga vakanga kuti kana mhunga kuti rinhuhwiri resadza racho. Handiti wazviona. Saka zviri kunzi kana makuita mutambo wemafirst fruits zviyo zvacho hazvifaniri kukangwa. Asi mazuva ese itai henyu. Mazuva ese munokanga henyu. But musuwi pasi pamutambo uyu hazvikangwe. Handiti wazviona. Saka taona pairi pane chekuitwa nezvekudya. Pamwe parambidzwa chingwa chine mbiriso. Right. Pamwe parambidzwa zviyo zvakakangwa. Handitika. Toda kuenda pamwe futi. Hativerengei pana Leviticus 23 ipapo. Verse 5, verse 6, verse 24, verse 27, 32 ne34. Verse 5 na 6. Nemwedzi wekutanga nezuva re14 romwedzi madekwana ipaseka raJehovha. Nezuva re15 romwedzi iwoyo ndiwo mutambo wezvingwa zvisina kuviriswa. Munofanira kudya chingwa chisina kuviriswa mazuva 9. Verse 24. Taura nevana vaIsraeri uti pamwedzi wechinomwe zuva rokutanga remwedzi rinofanira kuva kwamuri zuva rokuzorora kwazvo rinoyeudzwa nekuridzwa kwehwamanda ive ungano tsvene. Verse 27. Zuva re10 romwedzi uyu wechinomwe izuva yokurananisira. Munofanira kuita naro ungano tsvene. Munofanira kuchema pamweya wenyu nekuigira Jehovha chipiriso chinoitwa nemoto. Verse 32. Rinofanira kuva kwamuri sabata rokuzorora kwazvo. Munofanira kuchema pamweya yenyu. Munofanira kuchengeta sabata renyu nezuva repfumbamwe romwedzi madekwana. Verse 34. Taura nevana vaIsraeri uti nezuva re15 romwedzi uyu wechinomwe Jehovha unofanira kuitirwa mutambo wamatumba mazuva 9. Right. Chii chiri kubuda pandima dzataverenga idzi mufundisi? Pari kubuda kuti pane mwedzi wekutanga une madheti awo. Paseka. Right. Poita mwedzi wechi7 zuva rekutanga hanzi vairidza hwamanda. Right. Mutambo wehwamanda. Nezuva rechi15 pataurwa futi rechi10. Handiti wazvonaka. Saka chii chatiri kuona panapa? Tiri kuona kuti pamitambo yavaiita yaive nemwedzi yakatotsaurwa nemadheti acho akatsaurwa. Maybe wedzerai kuverenga pana numeri 10 vhesi ya10. Numbers 10 verse 10. Uye nemusi wamunofara nawo napamitambo yenyu yakatarwa napakutanga kwemwedzi yenyu munofanira kuridza hwamanda. Kune misi yakatarwa nemwedzi yakatarwa munofanira kuita mitambo iyi. Hanzi nepakugara kwemwedzi. Language iri kufanana one pastor neiri kuna waKorosi. Ndosaka ndatika ngatidzokerei kuOld Testament kune imwe chapter kwatinonowana mazwi ari kuna vaKorosi. So in other words muri kuti vateereri kana ndiri kuunzwa mufundisi zvakanaka vari kuti chapter iri kuna Colossians 2 verse 16 to 17 inonzwisika zviri nani ukatsvaga mubhaibheri pari kutaurwa nyaya dzezvekudya, zvekunwa, zvemusi wemutambo, pakugara kwemwedzi nepasabata. Saka chapter yacho inobatsira Colossians 2 Leviticus 23 ndizvozvo. Mama verenga here numeri 28 verse 11. Numbers 28 verse 11 ndandisina. Pakuvamba kwemwedzi yenyu munofanira kuya nechipiriso chinopisirwa Jehovha nzombe 2 duku negondobwe rimwe nemakwayana 9 emakondobwe egore rimwe asina kuremara. Saka panapa pari kubuda pachena mfundisi kuti mitambo iyi yaive nemazuva nemisi yakatsaurwa. Yaive nemwedzi yakatsaurwa. Zvekuti vaitoziva kuti kana mwedzi wakati wagara
wechinomwe wagara musi wa10 izuva rekuyananisa kana wamusi wa15 toita mutambo wematumba handiti wapabata. Saka ukaverenga uchidaro ndosaka Isaya achiti kana muchidzidza shokoka iti apo tore zvishoma nepapo tore zvishoma muchizanganisa chirevo pamusoro pechimwe chirevo zvinoenda zvichiwedzera kunzwisisika pane kuti munhu unongoti dza pandima imwe chete womira ipapo. Ndima yetakamboidzidzisa kai kuna Isaya iri kuti vateereri pakudzidzwa kwebhaibheri iro bhaibheri rinototsanangura rega kuti rinoda kudzidzwa sei. Riri kuti nyaya dzedoctrine haugone kumira nevhesi 1 kuti wobva watoti ndine chokwadi chese. Saka panapa vari kuti munhu ukamira naColossians 2 verse 16 yega inogona kuita dambudziko rekuti usanyatsonzwise zvikurehwa. Saka Isaiah 28 verse 10 manje inobva yati tinofanira kuti tikati torei chireva chekuna vaKorosi totora chirevo kuna Leviticus totora chimwe chirevo kuna Numeri tichidaro kusvikira picture yacho yese yabuda. Fambai unogona kutsanangura kasi ndikuona ndomaitira muri kuita apa ayo apo yatsopajekesa right. Saka rega tiende pamberi tinzwe pana Leviticus 23 ipapo verse 24 neverse 32 verse 24 neverse 32 right. Taura nevana vaIsraeri uti pamwedzi wechinomwe zuva rokutanga romwedzi rinofanira kuva kwamuri zuva rekuzorora kwazvo. Verse 32 rinofanira kuva kwamuri sabata rekuzorora kwazvo. Munofanira kuchema pamweya yenyu, munofanira kuchengeta sabata renyu. Waona here kuti pane mazuva 2 ataurwa kuti aite semasabata? Hanzi zuva reku miraindi padzokorora tipajeka hanzi zuva rokutanga romwedzi wechinomwe zuva rekutanga kureva kuti musi wa1 wemwedzi wechi7 ndorataurwa zvika nezuva rechigumi nemusi wa10 wemwedzi wechi7 musi wa1 wemwedzi wechi7 ka raive sabata nemusi wa10 nemusi wa10 raive sabata. Aiwa kapasita ko kana musi wa1 ukasvika pakati pevhiki iri Tuesday uri kunzi iwoyo isabata unofanira kurichengeta asi as long wato musi wa1 bedzi wemwedzi wechi7 asi harisi sabata remusi wechinomwe wevhiki. Isabata pakuti remutambo iwoyo riri paholiday pakalenda yavo kuna kuti mutambo umwe nemumwe waive nemasabata awo. Zuva ravainza hamuende kumabasa enyu amunogara muchiita akajairika, munozorora makanangana nemutambo wasvika. Zviri kujeka ka? Saka unoona kuti pamitambo iyi iri minomwe kudaro inotiburitsira pachena kwete sabata rimwe chete remusi wechinomwe wevhiki, inoburitsa masabata akati kuti anogona kutowerengwa. Because sabata riya randakadzidzisa riya pataishandisa bhaibheri ndere musi wechinomwe. Saka ukaita musi wa1 nemusi wa10 dzakatosiyana nemadays 9. Saka andiri kuona kuti panouya masabata iwayaya 2 chete ari kutosvikira pakasiyana. Saka unofanira kuti uone kuti chi sabata iro riri remutambo musi wa1 wacho waigona kuitika iri Saturday. Nekutaura pastor muri kuti here masabata aya ari kuita kunga inguva manational holidays evaIsraeri papfungwa yekuti vari kunzi zororai. Ipapo zvakanga zvakatorayirwa kuti imimi serudzi rwaMwari masabata aya machengetei. Saka aitochengetwa sekucherechedza kwavaiita mitambo yavaiita iyi masabata iwaya vaitoakoshesa. Handiti wapabata ka? Saka makavha zvekudya zvekunwa pakugara kwemwedzi madays emitambo ndo nemasabata ndo ari kurehwa navaKorosi. Ende kwaive nedzimwe nguva dzavaiita madrink offering ndo zvekunwa. Saka pastor ka makutondikanganisira nyaya yangu ka because kana aya aiva akatorayirwa kuchengeta ka saka muri kuti manje apa saka because vhesi razoti ka waive mumvuri kurota akapfuura ka
right muri kuti aya toachengetera maybe zvinoda tambonzwa kambo kuti tiende papfungwa ayo because zvandinoda pastor mibvunzo yaibvunzwa inini ndoda ndigone kuzopindura vateereri right saka ndiri kuti manjeka waita zvakanaka but zvoda kuperekedzwa zvinoda kutungamirirwa nekambo ndichitywa kuti munoda kuti vateererika vambotiri varei asi muri kusikotangira patiri kusikotangira vateereri rambai muri pakati pedu. Chidzidzo chatinacho chiri kuti inga Pauro anoti wani tirege kutongesana panyaya yesabata. Ndo yatiri kudzidza mubvunzo yo waibvunzwa uri pavhesi riri pana Colossians chapter 2 verse 16 to 17. Rambai makateerera chirongwa. Years of time have come and gone since I first heard it all, how Jesus would come again someday. In fact, then it seems so real, then I just can't help but feel how much closer His coming is today. Signs of the times are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your heads, redemption draweth nigh. Wars and strife on every hand, and violence fills the land. Still some people doubt you'll come again. But the word of God is true. He'll redeem His chosen few. Don't lose hope, soon Christ Jesus will descend. Signs of the times are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your heads, redemption draweth nigh. vateereri tinomuchingamidzai tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu inoti Paul anoti musatongeswe panyaya yekuchengeta sabata nekuti zvaive mumvuri izvonizvo right saka mufundisi wanga uchiti wewe vateereri vari kubvunza mubvunzo ende mubvunzo wavo uri kutsamira pana vaKorosi panonzi naPaul pasawana anokutongai pane zvekudya zvemusi womutambo zvekunwa kugara kwemwedzi nepasabata nekuti zvinhu izvozvi zvese zvawanga uri mumvuri Muviri ndowakristu. muviri ndikristu nazvano now ndo zvaita kuti tidzokere kuna Leviticus 23 kunotsvaga kwaiitwa mitambo iyi handitika nekuti ndo patinonowana mazwi anofanana neari kuna vaKorosi. Saka taenda kuna Leviticus 23 tanoona kune mitambo inokwana 7. Pastor musati maendera pane chaya mfungwa mangu pamurutaura Right. Saka vamwe vanodzidza sei Bible vasingashandise Old Testament.
because ndikuona kuti vakorosi iri kunyatsa kutsanangurika ukadzokera kuold testament sakura kuti bhaibheri rinoda kungoshandiswa rese zviya zvokuti munosvika muri takuita new testament chete old testament wamunya aiwa ifungwa dzinobva kune because ndikutoona dhenja iripoka kuti zveshuva zvotaura navakorosi zvese tazviwana kuna Leviticus chienderai mberi right saka roda kudzidzwa rese old nenew testament yes right saka ndobva tanoona mitambo 7 yaiitwa every year vaitoiita kana dheti rangosvika voita mitambo iyoyo. Saka mitambo iyi yaitove nemwedzi yakatsaurwa nemazuva akatarwa nezvinodyiwa pamitambo nezvinodyiwa pamitambo iyo. Now ngativerenge Leviticus 23 ipapo tichiri ipapo tiverengere vhesi ya 37 na 38. Leviticus 23 verse 37 na 38 right. Ndiyo mitambo yakatarwa naJehovha yamunofanira kuparidzira muchiti iungano tsvene kuti muvigire Jehovha chipiriso chinoitwa nemoto, chipiriso chinopiswa nechipiriso chehupfu nechibayiro nezvipiriso zvinodururwa chimwe nechimwe nezuva racho. Izvi ngazviitwe kunze kwemasabata aJehovha nekunze kwezvipo zvenyu. Ndo mitambo iyi urikuona yakunokonguruda chapter ndiyo mitambo yakataurwa naMwari. Urikuita wakanuka urikukanukaita kunyatsoerenga vhesi taurai basi because ndikuona vhesi 38 verenga ridzokore kuti uri kuona vega kaverengewo vateereri ukanuke vese. Izvi ngazviitwe kunze kwemasabata aJehovha. Right. Saka zviri kunzi izvi zvipi zvacho mitambo iyi zvatati tiverenga muchapter iyi yese ngazviitwe kunze kwemasabata aJehovha. Saka kureva kuti outside the Sabbath of the Lord. Right. Kureva kuti Mwari ari kuti zvese zvataverenga izvi zvinoti zvekudya zvekunwa misi yemitambo mwedzi yemitambo kwemwedzi nemasabata ngazviitwe zvese kunze kwemasabata aMwari. Kureva kuti kune sabata raMwari nemasabata kune sabata riri pamirayiro ine 10 remusi wechinomwe wevhiki. Ndora ari kuti kunze kwesabata rake kunze kwesabata remusi wechinomwe wevhiki ka ari kuti iye sabata remusi wechinomwe wevhiki rambai muchirichengeta sekudzidza kwamakaita. Okay. Asi pamusoro paro muite mitambo iyi gore negore kureva kuti zvisingakanganise sabata raMwari iro ragara riripo asi izvi zvimwe itai futi. Right. Saka mitambo iyi ngaiitwe every year. Ndofunga yekutanga. Right. Number 2, mutambo umwe nemumwe ngauitwe pamwedzi wawo nepazuva rawo wakatsaurwa nezuva rawo rakatarwa. Yes. Right. Ndo chimwe chinhu chiri kubuda. Tozoonawo futi kuti pamitambo iyi panga paine mazuva aitonzi iri isabata remutambo uyu. Even zuva racho riri paWednesday. Sepai panzi musi wa1 wemwedzi wechi7 because musi wa1 unogona kuuya paThursday. Nemusi wa10 wemwedzi wechi7. Yes. Handiti wazvaonaka. Saka pari kutsanangurwa apa pari kuti musi wa1 kana toti waitika iri Friday ari wesabata remutambo uyu. Asi mangwana Saturday isabata kana ndoranzi munorita futi. Okay. Kana musi wa10 wauya iri Wednesday isabata remutambo iwoyo chengetai. Right. Asi musi wechinomwe wevhiki paunosvika isabata remitemo ine 10 chengetai futi. Okay. Ndo zviri kuchengeswa panapa. Saka vaiita mitambo iyi gore negore madheta acho kana asvika tiri kuenda kumutambo wePassover, tiri kuenda kumutambo wehwamanda, tiri kuenda kumutambo wakati, mitambo yese vachiteerana nayo. Kana sabata racho rasvika, nhasi sabata remutambo uyu, nhasi sabata remutambo uyu, mangwana isabata remusi wechinomwe wevhiki. Vari kuita zvese nekuteerana kwazvo. Saka pastor pane panzina vakorosi waive mumvuri
saka ndoda kubvunza mitambo iyi yakaita sana paseka neyamati mafirst fruits yaive mumvuri pakudii ndoda kuti yakazopera papi because pavainzi iitei very good now zviri kunzi yaive mumvuri muviri ari kristu kuti ogona kuti kana uchifamba mumvuri unogona kuenda mberi iwo ukasvika mumvuri hausisipo saka zviri kunzi zvinhu izvi excuse me zvaifananidzira kuti uri kuona mumvuri wemunhu ari kuuya wokuti ndaona mumvuri panzavo kuratidza kuti kune ari kuuya saka izvi ndo zviri kunzi mitambo iyi yairatidza kuti kristu ari kuuya sepassover passover ihwai yakaurawa musi wabuda vaisraeri paegypt zvikanzi urayai hwai mozora ropa padzimba pamavainzi vaidya nemiriwo inovava zvikanzi morara muchigocha nyama hakurarwe musi iwoyo nekuti usiku ihwohwo ngirozi ichapinda mudzimba pasina ropa youraya matango ndozvinora kuti passover kuti ndikaona ropa au passover zvinopfuura ndopaseka neshona anditowazora saka zvainonge ndomusi wakabva wati matango aurayiwa vaisraeri vakabva vabuda muegypt saka jesu auya manje unonzwa bhaibheri richiti ndiyo gwayana repo ndo passover yedu jesu zvinorevei zvinoreva kuti vanenge vatenda muna jesu ropa rake rapatiri kana paine zvenge zvida kuitika zvakaipa akuita kuparadzwa kunouya nechitema kwakuita passover kwakuti jamba saka jesu paakasvika manje passover yedu haticharambe tichicherechedza passover tichiita paseka ziya zvaiitwa uko kukunzwa handini munhu anotaura kachirungurungu munonzvenga mibvunzo ino vanhu vedu ndokuti mibvunzo kuti passover handizvo zvinoatereredu aterero azhinji vanozva kuti paseka muri kuti paseka hakusisina paseka hakusisina nekuti ukati passover mumwe munhu haapabate ipapo because vatende unonzwa kuti tiri kuenda kupaseka yatsopajekesa kuti paseka yainongedzera ndo wanga uri mumvuri mitambo uchinongedzera jesu akazotsiva gwai raiurayiwa repaseka saka jesu apo ndo yapaseka yedu hatichaende kunoita chinonzi mutambo wepaseka ndo zviri kutaurwa napauro pana vakorosi kuti mitambo iyi yainongedzera kristu wacho auya kufanana nemukomana atumira musikana wake foto mirai pari kunzi regai kutongeswapo kurava kuti ko munhu akandibvunza kuti ko sei musingaite paseka ndo nyaya yatopindiwauda unditonga papaseka yakapfuura ndoda kuti mupedze nyaya ine wei yekuti ndipindure vateereri vaivandibvunza mubvunzokwatiri kuenda saka zviri kutsanangurwa napaul ndezvekuti munhu atumira musikana wake foto handitika pikicha yaanoiona snapi mazuva ano zvaakungotumirwa kana pamafoni ari kuona pikicha iyaiya mukomana hapa mukomana wozouya haucharambi wakatarisa papikicha unoisa pikicha kusaini ndaasvika muridzi wepikicha agara apa iori bhizi ungoti aiwa umuyeva iye atoripo wosaka kuramba uchiita zvinhu zvakaita sana paseka iye kristu akauya pari kutoratidza kuti unosvota mukomana wacho auya nokuti daigei handiti wakabata saka pauro ari kuti chisiyana inezvozvo izvo ipikicha yakafanotumirwa kuti muzive ari kuuya tichadzoka pasabata ndoda kumbotsimbidzira pavateereri inini pandijekera muno mustudio inzwai vateereri chisiyana inetsika dzana paseka yaive mimvuri iri kunongedzera kuuya kwaizoita kristu achiita iye gwai repaseka kutifira kuitira kuti patinouya madambudziko echitema he will pass over tinowanikwa tiri safe saka ndiri kuda kungoitawo sezviri kutaura pauro chisiyai tsika dzana paseka vateereri kondinyai hati imbotiverengera pana genesis 7 vhesi ya 1 na 2 zvino jehovha wakati kuna noa pindai muareka iwe nemhuri yako yose nekuti ndakuona iwe kuti wakarurama pamberi pangu parudzi urwu pamhuka dzose dzakanaka utore nomwe mukono nehadzi yayo napamhuka dzose dzisina kunaka utore mbiri mukono nehadzi yayo panapa panguva yanoa
papasati paane maJudha, papasati paane maIsraeri, because Noah ndisekuru wekure naAbraham. Asi panguva iyi tiri kuona mhuka dzatoiswa mumaboka mairi dzakanaka nedzisina. Saka kune mhuka dzakagara dzichinzi idzi dzakanaka, akatsaura kuti dzakanaka ndiMwari. Yes, handiti wazvaonaka. Kune dzakagara dzichinzi dziri unclean, vateereri takavadzidzisa. right. Saka pakazonzi vanhu vachidya nyama kuna Deuteronomy 14 nekuda Leviticus 11, vanhu vainzi vatore pane dzakanaka, handitika sekudzidza kwatakaita, right. Saka Paul paakutaura manje kuna vaKorasi parege kutongesa pane zvekudya nezvekunwa, izvi zvaiva mumvuri. Haasi kutaura mhuka dzakanaka nedzisina, kuti musaone munhu anosvika kwamuri achichiregai kudya nguruve chisiyanai nembewa. Handizvo zviri kutaurwa naPaul. Ari kuti Paul zvaari kutaura ndezvekuti mukadzokera kumitambo iyo yainongedzera kuuya kwaJesu, yaive nemarestriction yaive nayo pane zvekudya, chingwa chisina yeast, motora chipo chekudurura, right, apa musaite zvakakangwa, handiti wazvaonaka. Saka kudya chingwa chisina yeast zvaiitwa kana mutambo iwoyo wasvika. Saka kune vanhu vanga vakuti manje kumaKristu hamusi kuziva kuti nhasi ndiani kwenyu muri kupeka chingwa chine yeast, nhasi ndiani, handiti wazvaonaka. Makangano here madheti, handiti wazvaonaka. Paul wati musachanetswa naizvozvo. Madheti aya, misi yemitambo iyi yaive kumitambo iyo iya yainongedzera kuuya kwani kwaKristu. Nhasi hapana munhu anofanira kuti usakange zviro zvako. Saka vhesi ira rine chisiri chekudya, zvinhu zvagara zvinotodyiwa chingwa chine yeast chagara chaidyiwa, very good, zviyo zvakakangwa zvagara zvaidyiwa. Ndo zviri kunzi pane zvagara zvaidyiwa nengari yekuti mutambo uya wakarayirwa kuti musadye izvi, ndo pari kunzi chiregai kutongesa. But riri kushandiswa nevhesi iroro sekunge Mwari akazoti chidyai mbewa nenguruve. ndozvandiri kuti chinosaka vanhu vashandise vhesi iri vari kuridzura mucontext yaro, roshandiswa pasi riipo nekusaremekedza background iya yekuna Leviticus. Alright, pastor, ndikuona nguva dzedu dzafamba. Saka kuna Mwari, sorry ndiri kutopa maexample echikafu chinowanikwa munharaunda. Kuna Mwari nguruve hachisi chikafu, mbeva hachisi chikafu, netsuro, kodoro hachisi chinwiwa chevana vaMwari. Alright, hazvitoripo pane zvinonzi mafudzu, hazvipo ayo according to the Bible. Alright, ende pari kunzi musatongweka, hapasi kurehwa pana izvozvo. Pari kurehwa yemitambo, because hapana pakambobvira paita doro mumvuri wekuuya kwaJesu. Hapana pakambobvira paita nguruve ichinongedzera kuuya kwaJesu. aiwa papandijekera pamira ndoda kuti ndichipindura muteereri nevateereri vakandibvunza mozopedzisa ivo vateereri pamubvunzo wataitasiya muchikamu chapfuura wekuti kurege kuva nemunhu anotitongesa panyaya yezvekudya zvekunwa pamisi yemitambo pakugara kwemwedzi nepasabata. Chidzidzo chino ichi chaisa pachena kuti masabata ari kurehwa aya haisi sabbath yethe weekly cycle yakatanga kuEden, iyo yagara iripo. Jesu akairarama akaitsanangura machengeterwo avo. Saka ndakudzoka futi kwamuri vateereri, chinditeererai sekudzidzisa kwebhaibheri. Sabata raMwari richiriko. Ngatishingairei tichengete sabata raMwari remusi wechinomwe wevhiki. Mukutaura kwanhasi ndo yatinoti Saturday. Ndofunga mibvunzo yatanga tinayo panyaya yeSabbath ndofunga yapindurika. Kuri kwekuti pane yasaririra, zvimwe zvacho itai muchipfugama ikoko muchinamata. Mwari anotaura nemi nekujekesa zvimwe. Kuri kwekuti zvakujekerai, waona kuti pane poungochikanganisa mudikani muteereri. Mwari aripo kuregerera nekupa simba kuti tigonewo kuchengeta sabata raMwari. Kwete iro rega, asi mitemo yacho yese yakadaro. Toda kutenda vateereri. Pastor, onekai vateereri vedu, mubva mavapa mafoni namba, muvaudza kuti zvidzidzo izvi tiri kuzviuploada paYouTube. Tinotenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Mwari akomborerei. Vamwe vanogona kuenda paindaneti, vanogona kuenda paYouTube. Zvidzidzo izvi kubva zvegore rakapera patakatanga chirongwa cheSecond Coming zvavepo paYouTube.
mukangoti Pastor Rhodzi and Pastor Betera pane misoro yenyaya zvidzidzo zvakutosvika kuma-60 ezvino zvamunogona kunosarudza misoro yenyaya yamunofarira kana kuti yamunoda kudzokorera kuti zvinyatsokujekerai. Asi kana paine mubvunzo 1 or 2 yangomuka, zvimwe zvamunogona kuita munharaunda mamugere muneighborhood imomo, kune hama dzenyu, shamwari dzenyu, vavakidzani venyu vanopinda sangano rema-Seventh Day Adventist, endai kwavari nemibvunzo yenyu. Ivo vanoziva kuti vanokubatsirai sei kana kwekuenda nemi. Pamwe pacho munogona kutifonera panhare dzatichakupai, kutumira ma-SMS, kutumira ma-WhatsApp messages, tinobatsirana nemi. 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Marave nemi tisangane muchikamu chinotera. Apa basara pera ndinoenda kumusha, ukakufa kunopfeka kusafa, ndichamziwa mponesi apo achazouya, iye anondigashira mumusha, ndichamziwa apo ndichazomira naye, ndichamziwa nemadzadzi mumaoko ake, ndichazofara kwazvo kuona uso wake, nekupenya kwemadziso akewo, moyo wangu kumkudza ngerudo nemutsa, anondigadzira musha kumusoro, ndichamziwa apo ndichazomira naye, ndichamziwa nemadzadzi mumaoko ake, ndinotondera awa warikanwi wakafa, kuti ngerufu tapatsana nawo, apo Jesu auya nawo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu, ndichamziwa apo ndichazomira naye, ndichamziwa nemadzadzi mumaoko ake, achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowine urombo, ndichaimba neweserioro rekufara, asi ndichatanga kuona Jesu, ndichamziwa apo ndichazomira naye, ndichamziwa nemadzadzi mumaoko ake, ndichamziwa apo ndichazomira naye, ndichamziwa nemadzadzi mumaoko ake, ndichamziwa
ndichamsiwa, hapo ndichazomira naye. Ndichamsiwa, ndichamsiwa.